guys. Yo, leo pagaru. Kanyara guys. Saka zosvika kumba usiku kumatoro fundofunga. Saka ndakati ndinoenda kwarere nhasi. Zvichabudi kuti ndiende nhasi because tatisina kupedza kuprepare zvinhu zvevanhu ende sine ma movements ndofunga mandakakuradza nachikuradza kuti takaita takazonoka kusvika panapa. Vakari henyu. Ndinokanga zviyo. Mukaranga wakakwana. Anozwa kanga zviyo. Saka mairumbi takavadana thinki kusuzuro saka ngawaya zuro tikazoti no chirega imozoya nhasi nenhau yekuti tatine gwendo nyemba dzichiri kunongwa idzo saka hatizozivi kuti vanogona kuzokutengesera here mama asi ndo idzi dzamuri kuona idzi saka matenda aya I think ndichatozoya nemamwe matenda akawanda eblue vari kutoti anzi matenda atinotomada singaiti mozviona mvura ikada kunaya vari kungotora kuputira kana vaya kuenda havachaiti zvokuorera pasi zhazhiya vanongosimudza rakadai zitende saka tanzi kana ukawana maplastic eblue ayo unozondiwigirawo so I think ndichangomatenga kana ari 10 ndovavigira then munozviona munomu izvi munomu ndo makaita sekuti mustoreroom right now hamutombofadzi kana kupinda mozviona izvi zviyo saka taikosa zviri mugomo 3 kuitira kuti zvitiitire izi zviyo zvese zvamuri kuona izvizvi zvakaiswa munomu nana baba vakati ndo zvavari kubudisa saka ngazvimboiswa munomu kuitira kuti ivo vachoni vaone kuti vanosarawo nezvakadii because vamuona kuti zvinhu vachipura mbichana vouya vodi voisa kunoku kwamuri kuona kunoku saka zvizhinji zvachoni ndezve this year izvi this year yamunoona iyi this year yese this is like a storeroom yamuri kuona right now ndo zviripo zviri kuitika saka inini personally ndoona sokuti ndofunga paTuesday ndo pandichagwanisa kuti ndinge ndichisvika kuHarare saka nhasi wese izvi zvoda kugadzirwa izvi ndosaka tadana mairumbi kuti vabatsire ona mama vachibatsirana I think panozovirawo zuva nhasi haatete apa neimwe stage zviyo zvese izvi zviyo izvi zvamuri kuona zvese izvi zviyo kuseri futi kune mamwe masaga uko mamwe ari pashe right saka ndinoda uko aya maekera mabagwe ayo avaitisa ndoti kunoti matenda ayo ndo avaita anzi utivigirewo mamwe aya eblue aya ndasikazoti akakosha kuno saka aya mamwe mabarwa vakazondokohwa vakauya vakaisa saka aingoya nengoro yavo voisa panapa handiti vamwe vaiseka vachiti zvimabarwa achireva ayo handiti ekutanga saka aya ndemamwe avakaunza pana vasati vapedza kumatuta actually saka aya akatutwa zuro kuswera zuro actually ndo vakatuta vakauya vachisa pamatenda aya saka aya ndichambotovatorenda kungomasiya ndo vawedzera futi mamwe matende pandinofunga ndikabva kwarara ndichavavigira at least mamwe futi vowedzera hanzi ari easy mvura ikada kutinhira tichamanyi tichitiurera pasi chese vanongotora mamwe mazitende voisa pamusoro vovhara nemabwe ndo aya saka aya haadliwi aya navanhu aya ndo amakaona vana Washington vaive vachiisa ndo ainzi akaaffectwa nerukonyo ndo saka mukuona ari eblack ane kala yakaita seiya mukuona haadliwi ndo avachagaya vogadzira kunge macrash kuitira huku iwayaya saka mukatoona the difference aya ndee white aya yani munozviona aya ndo mabagwe chaiwaya right saka then iri idepartment rimwe ramuri kuona futi iri rekuti ndofunga ndo zvakaita zvitoko angoda kuaffectwa futi nerukonyo ndo ari apa kuri sei saka po ndibaba mukutoona vari kututa baba wada kuti aome nezuva ose aya saka ndikamira panapa mochitoona kuti madepartment akasiyana hamozviona aya ndi akaita sei aya rapa maka vakangoseparate aya ndoda kuzoenda mutreatment greyish color ikakaka ndokakati shati saka toseparira kuna awawa kuti asazovhiringidza because awanobvesera vasviba nenyaya yegrey color right zvokwadi kuno hakuna zororo uchiti ndazorora aiwa rimwe rototanga futi saka apa ari kugredwa mabagwe amozviona zvaita kuti
iyo igrade kuti pana vadumbu apo vanhu vaifunga kuti vadumbu vanga vari kumba kwenyu asi vakaenda here varipi variko vanenge vari behind the scenes. Saka iyo ndofunga first grade ndo ari pakati amuri kuona netende rakareba, ndofunga iyo ndo second grade. Then kuseri uko I think kune mamwe mabarwe futi kasingaresvi imwewo grade. Ayo ndofunga ndo inonzi fifth reject grade ramuri kuona riri kuzasiko ndo the reject racho iroro ramuri kuona. Then ndoenda mukati katimbopinda mavari ndarova nemavhidhiyo ko zvino idzi yekera idzi vana mama vakuti vachiita harvest chi mbeu. I remember pane vaniti tichoda mbeu yekera iyi mbeu yepwa kababa ndechi ipwa mafunde omapfunde yanenge akapanduka kuna mamwe akaisa kuruware kuita kuti kuwana kupura unozonotora aiwa ndo anodliwa here iyo anodliwa kuti asi akaenda kuchibuku manje pane white ndo chibuku chacho ndio chibuku chacho sa munozoita sei takatomabvisira izvo wokuti mugredhe kana unozoenda kurware unoona kurware uko right pana atakapfeta vamira udi kuti right chipura nemaskezi right. Saka apa vachishandisa ekera vanoshandisa fosho zvamatochena munosori uku ndo kwakune maekera makatomabudisa uko ndo kwamuri kuselekta muchiisa asiri kuita pane mamwe harotori basa but pane mamwe akazosviba anenge akaekera ndo amunoisa uko kukuruve masiling board masiling boards ndakauya nawo anosvika anogona kutokwana dining handiti saka masiling boards I think atone 2-3 years tichagadzirisa kuti ndofunga igozoiswa achaiswa ndeceiling maboards aya pane vanhu vaiti chironisa ceiling kumusha maceiling boards aya atoripo aya akatowanda ari panapa achazoiswa zvawo then ita henyu zvamukuita kunoitwa zvegochi kana panigirikini yakagadzirwa nababa iyi I remember very well yakagadzirwa nababa tikaita zimutambo inobuda iyi then iri gango iri I remember ndakarigadzisa tiri kwachivi ndire gango iro gango for the people ndakarigadzisa kwachivi iro saka ni zvinhu zvinenge zvingori pastand-by pakati kwamutambo zvinobuda right. Ndo vanhu vamwe vanogona kubvunza kuti ko kitchen iyi sei yakadai ine kitchen yambuya haiitwi marenovations ine ichingodzidzirwa kudaiwo so ndo mambuya medu mambuya vangu mambuya chipomanzvera inongodzudzurwa chete haiiswi matiles haiiswi chii amunozviona iko ndo chaiva chikuva chavo icho chakadonha icho chikuva chambuya vangu ichocho ichi ndo chakasara ichichi. Saka inozongoti kana vapedza kudai isu mazikicheni ekuno kumazikuru ndo ma6 meters handiti baba makicheni neagara pa6 meters Jesus 7.5 kitchen right wakavata ndaiva kuthailand ndapaziva ndakavati pane vanhu vasingaiti pano idzi inzungu idzi inzungu idzi ndedzevanhu pane vanhu migomo 6 yevanhu vanodai makanda zvandichiri kuremember saka tagara pasi zviri time nana baba zvoda kutombobuda pazhe futi dzirohwe nezuva. Then I think ikanzingareshi patikaenda kuHarare pane mumwe watakakwanisa kudhilivharira ndichaisa futi mapicture takakwanisa kuwadhilivhara tatowana nababa then kune only 2 people vanga vakashota nyimo saka one wacho ndakakwanisa kumubata akati aiwa chingozondimirira kana waya nenyimo ndiwozongonditambidza zvabata naye ngokwana pasuri yachoni then the other one asati ndamubata I think ndiya nezviyo pane wana nezviyo nenyimo kosta wana nenzungu nenyimo saka one wacho niye ndichangozongobudzwa kuti nyimo dzacho dzauya tozvikwanisira saka I think ndizvozvo for the meantime mavhidhiyo takutanga kuita mukudzeya fit and sound chaiyo saka ndo zviripo zvese izvi
muchange muchiona vamwe vati kitchen makasvipa ndo like makitchen vanhu vaibvunza hanzi sei muchibikira pashe mune makitchen akawanda. Ventilation system zvakapulasikana vanhu vachibikira pashe vanoda kuti zvinhu zvikasire kuti ukwasakudzora munhu iro kubikira pambawo kana kuchinaya vanhu vanobikira pamba ndo situation iri then season ino yekukohwa mawatsanangura zvirimwa season yekukohwa inei zvinhu ukazowandisa zvokuti mvura yakatokunaya saizi zvitatu nechimvura magwita chakatowandisa chakatoashishira zvakatowandisa pane dzimwe nyimo dzakatozora asi tozodzinika chakanakira nyimo ndeyekuti ganda rayo rakati korere rakora kudero saizvozvo haizoashekti mwana ari mukati une kwakanaka saka nguva ino accommodation inenge idoko ishoma asi atazvokusumudza kuisa magrenari zedu kura kumatura takamira kuti kangodai ndosaka tinoona singabirika toyabiriki mumba nyaya inoita ndekuti ukabira mumba moto unoitika poita fire outbreak hatina mafire extinguisher hatina chii saka tinoavoida zvakaita saizvozvo ndosaka vachiisa zvirimwa zvavo zvise mumakitchen mukaenda izvozvi kuno kumapurazi hakuna munhu mukitchen memunhu musina chunhu chomunda hazviiti kumapuraziwo ikokuko saka munomukwapiwa kudivi ukoko ani matoona kuti hakusina chunhu ispesi yatovhurika iyo mozochitsvairwa nokuti pamunozosvika after 3 months mese mune machipenya munomu maane makobra maiswa zvakanaka mapfunde ndikozoenda ikoko futi saka kidzepi mukati handigoni mukindwa ndozomutaridza chazo vanozomboionawo design yemadhira yakadesignwa nababa actually zvapera inenge ingori njakajaka mukameguru wangu izvozvizvi mabarwa vari pamberi pemba uko kumusoro uko ndodura kwazotori vachaendesa zvinhu zvose zvine madepartment chibage chinoenda macho zviyo zvinoenda mazvo nzungu madzo uko gandipfeke shangu ini hapagangi gandieke nditore shangu ndikungofamba neshoka. Right, the dining and the kitchen and the curtains, guys, for the people. Now, zvakamirira, imagine ndakavavigira zvigubhi zvakamirira vaenzi kuti kana vauya ndopashaiswa mvura. Right, mama vaiti hanzi vanondisapo vakatenga ekera honai kaso baba anofarira kaso timboona kuti how far. Mark saying, guys, it's early in the morning. Onai chando chacho. Chando, ndandane nguva ndisina kuradza our fridge. Our fridge has got water and some drinks and some meat. Hamunozviona. Inotonhora fridge. Pane vanhu vaindibvunza kuti ine light futi ndasina kuradza imi. Pane vanhu vaindibvunza kuti but ndandifariri orange, ndikanditore green. Pane vanhu vaibvunza kuti naishero mafiriji wakamatenga mari zvikazodi firiji idzi handigoni kuti ndiitaura hangu price yacho ndona sekuti ndoenda kuda kudadira vanhu munhu anongototsvaka yakewo neprice yake saka right chandafambira chacho kuti nditora nhautora ndoda dhiringi. I want a drink, guys. No, zvakafurisa wose. Ndomwe vanhu veZimbabwe. Shemarians, yakatofurisa. Yakafurisa. Ndegandiyeke. Nditsvake rimwe isina kufurisa. Ndaibatiza manje. Inokasira kutora chando. Then pane vaiti hanzi inoadjustika here fridge iyi. Patiri kuona nayo pa2. Ndo zvamuri kuona izvizvi. What else? Masofa edu eMperial Roads aya. Vamwe vaiti hanzi masiya akadero ndo akanaka aya. Haachaiti masofa evanhu vaMwari. Asi ndo ari izvi zvavo panguva ari. Ayo mabhodhoro awo kwedu kunokwana doro akamirira kuti pamwe agozozadza kredi